by 2030 hatidi kunzwa chinhu chinonzi corruption ne-anti-money laundering muno. Chechipiri, vamunangagwa ungati vakafemegwa vakatarisa zone 2 nokuti ma-SMEs ndo makazara muno. Zvikanzi neconference patakawirirana tinofanira kuexpanda capacity yevanhu vekuno kuti vakwanise kuwanawo zvinovabatsira kuti vakure mabhizimusi avo. Nyaya iyi tichaitaura zvakare pakupendera. Chimwe chaitinetsa ndechekuti pane vanhu vari kuuya muno munyika vachida kuvhura mataxshop vari ma-foreigners. Saka zvakawiriranwa kuconference kuti takuda kuita anonzi ma-reserve sectors ekuti aya ma-sectors anongoitwa nevana vemuno muZimbabwe. Zvakafanana nekuita marori, zvakafanana nekuita ma-retail stations. Izvi hatidi vanhu vekuzhe, toda vana vemuno muZimbabwe. Chechina chatakawirirana kuconference, takawirirana isu kuti munzvimbo dzega including zone 2 tinofanira kuita wifi yemahara pama public places. Saka muchaona